Tinokuchingamidzai zvakare kuzvirongwa zvenyu Bible Pfupiso. Nhasi tiri pachitsauko 2 chebhuku raZvirevo Proverbs. Bhuku raZvirevo sekutaura kwatakaita ibhuku rine zvirevo zvinotaura pamusoro pedzidziso, dingindira, uchenjeri. Uchenjeri chiko kuziva Mwari. Ndinokuchingamidzai, ndini wenyu mufundisi Makiwa. Now, pachitsauko chechipiri pari kutaurwa pamusoro peuchenjeri kana kuti izvo zvinodzivirira, simba rinodzivirira uchenjeri. Alright? Simba rinodzivirira uchenjeri. Solomon achikutaura nemwana wake panapa. Saka mukoona kuti kurayira kuchiri mumba hakusati kwabuda. Kwanza mwanakomana wangu, kana ukagamuchira mashoko angu nokuchengeta mirayiro yangu kwauri, kuti urerekere nzevere yako iteerere neuchenjeri, nokurwadza mwoyo wako kuti unzwisise. Now, Solomon achitaura pachitsauko chino ari kutaura nemwana wake sekutaura kwataita, but ndiri kuda mashoko maviri anokosha. Ari kuti inzwa, number 1, hear. Number 2, apply, ita zvawanzwa. Tine dambudziko revana vanonzwa. Vamwe vanonzwa but havaiti zvavanenge vanzwa. Saka muchizonzwa vanhu vachiti mwana waye haanzwe, hazvirevi nzeve, zvinoreva kuti kunzwa zvinoreva kuti zvataurwa wobva waita saizvozvo. Muri kuona kuti chitsauko chino chine mavhesi anokwana kuita 22 zvichiburitsa pachena kuti maybe zvingafananidzwa ne22 letters dzeHebrew alphabet. Zvoreva kuti chitsauko chakaperera, chakakwana kana chitarisa pamusoro pezvinoitika mukati mechiHebheru. Saka imwe pfungwa yataurwa panapa iri kutaurwa naSolomon achirayira mwana wake, anoti chengetedza zvakataurwa naMwari, itya Mwari uye uchengetedze mirayiro yake neutsvene hwake. Unofanirwa kutsvaka, seek, tsvaka uchenjeri. Sezvingaita munhu ari kutsvaka sirivheri nendarama. Hamunoziva kuti kana vanhu vachiita korokoza kutsvaka goridhe, havaiti zvokutamba. Vanenge vane zvinofuridza mvura, vanenge vane zvinochera. Uchafunga kuti vari kunowana gomo, anogona kuwana katombo katukutuku, but vanenge vakasviba. Saka panapa Solomon ari kuti kana wotsvaka uchenjeri kuva kuziva Mwari, zvipire, pinda mazviri, muviri wese. Vanochera goridhe vanopinda pasi vobva vaenda, unovashayiwa. Saka vanotsvaka njere, pindai mukati mazvo, mushayikwe murimo, kwanzi pakubuda kwacho munobuda makachenjera. Chitsauko chanhasi zvakare ndo chine kudzidzisiwa pamusoro pekuti munhu achenjerere nyaya yemadzimai. Solomon ari kutaura pamusoro paizvozvo, kanzi ane dambudziko rekuti kudii mudzimai, kwanzi uyu ane sweet tongue. Matauriro ake haasi matauriro akanaka, uachenjerere. Unofanirwa kuziva pamusoro pemukadzi uyu kuti anogona kukusiya wawe munhu asina maturo. Umuchenjerere matauriro ake, iwe uye mukomana akachenjera. Hakuna mashoko anokunda iwayo kunze kwemashoko ekudzivirira mwana kana mwanakomana kuti asapinde mumadhaka akadaro. Mwari ngatibatsire mangwanani ano, Mwari ngatiite zvakanaka. Ndoimba kuti tinganamatira kuti vana vedu varege kukanganiswa nemadzimai, nokuti imba yake inonyura kurufu. Ndiye mukadzi uyu asina kunaka, nenzira dzake kuvakafa, kureva kuti unonyura unewe, unonyura uye unofa. Hakuna unopinda kwaari unozodzokazve. Mazvonaka, hakudzokeki, havasviki panzira dzeupenyu. Muri kuzviona kuti ufambe nenzira yavakanaka, uchengete makwara avakarurama. Amen. Saka kana chida kunzi vanhu pakati pevanhu, ngachenjerere zvokutaurwa panapa. Mwari rogara atibatsire, Mwari rogara atikomborere. Ngatinamatei. Ishe tomutendai netsauko chezuva ranhasi. Tonamatirawo vana vedu vachenjerere nzira dzakaipa, nesuwo tinzvengesei pakuita zvakaipa. Sevabereki tidzidzise vana kufamba zvakarurama. Muzita raJesu tanamata. Amen. Kana muchidabata +263 772 204 766. Mwari akomborerei. Tosangana pachitsauko chinoteera.